vauya ndakagara mugadroom saka pavauya vangosvika kuvhura chi dhori vapinda mukati zvikanzi iwe gara pasi gara pasi ndikati ngimani vakubudisa matemo manje pavabudisa matemo nevanhu ndatanga kuona kuti zvaitoshata pana tanga kurwisana navo ndakuvapushira panze kuti ndichivhare dho varamba vachipinda mukati saka tiri vakwanisa kupinda se kupinda waina vasara panze saka ndatanga kurwisana netiri vaya vaya ndichindwisana navo ndichida kutora demo ndobva vatanga kundirova nematemo aya vachindirova ndikabata matemo ese 2 ndikavapushira uko ndichida kutora 1 ndobva vanditorova maoko aya nemedemo iye akazvima vavarova maoko angu vavarova maoko vanhambosiya rimwe 1 vandabata rimwe 1 ndobva vatanga kurova musoro mai vakurova musoro nedemo ndikati ndobva ndadeedzera ndikati gai ndideedzere vamwe vaite vamuke ndichideedzera ndichideedzera ndobvaona kuti munhu anyanya kusimba ndatopusha vamwe vakati ndoroera kumadziro ndobva vabuda manje vachimanya vatisa vavaenda ndobva ndazokwanisa kubuda manje ava vauya kuti chichaitika ndikati angava nematimu nehwani wacho ndianga ane pfuti achitokupfura kana mairi wisatokupfura ona hangu bhora saka ndanzwa kuti ndinida kunorara panonoti mai ndobva ndamuka ndobva ndauya kuzovhura windo iri ndobva ndati gad ndobva ati ndafa mai ndafa ndobva ndati mudiwa muka mudiwa ndobva amuka ndakati usabatidza kana mudiwa musabatidze raiti gogo andabatidza raiti ndobva ndati handei panze kuna mudiwa ndobva ndati wasikana mukai panze paipa wasikana mukai panze paipa ndobva vasikana vamuka gadhi uye ndobva ndamutsawa wamukomana upano anosenza pano ndobva amuka ndobva wayawo panapa ndova tauya kunoko ndova wamusumudza wakomana wachona ndobva waya kumba temakona bloti hanzi nechirwerwe munhu vengwara varimo vatatu nemunhu ane gani 1 atemwa manhengi panapo matatu ndobva yakunokunerimwe yarowa imbwa iyo ndomunyenge akuda unobatsira kurwisa gadhi imene munokwanee saka panaavava ndopeanga chinika ndichimuti tichimuisa dhito kuti ropa riti clot leg rokuramba richibuda zvakanyanya saka teichimisa dhito ndiri blood rachona risamakona saka ndobva ndazofonera kambani yachona ndakati kunotapinda mutsaona ndobva auya ndobva ndati ngaatiende kukliniki ndobva saka waenda naye kuhospital wegani enge akabata gani hanzi enge asingataura asi ava vaenge achichirwisana nawo. Thank you.